Pasota kapate mamuti sakanyati 1970 achibata machaibva nerume pimwe nzvimbo papanguka pakadi pakadara hapo vaya kusvika kudipiri kaudiyama pakadara hapo pasina nganombovaiwa asi akanga asanyaaunai nasaba kama maizva zvaitika vanhu vanga vachienda kurima mukadira siri kunyemahombo ndiangaisa vanhu vaenda kurima madhumbi chichiva zvadzinyanaiti veinasabuku zvanzi no ini ndaona kuti mawanda munhu kuti mushanda muchiuya mugadi mangu munhu hazvichaiti ndikatita sei ndichikupei tuku rakasosera rakanakira tichirima izvoni madhumbi seko pane mvura yakawandisa shuwa yanga yaite 5 euro yapiwa tukiro nani nasabuku kuzoti manje come 2000 mutakazoona manje kusenseni ndinda kuona mutu wacho toone kwini mutu unopisa hapo zvakafa zvichizviombere kwamakati chiwa ndakadzika nemakati svika pai ndione samapedera kuti chino akupisa makati iyo mapedera chichikitira vanhu vangasapedera chichikitira vanhu pionani nasabuku panzvimbo yekwatomunda nesabhuku wacho nemahombo achikupa panapa kuzviziva tese tidori tese mumakati pano woti ukupa makati sese mapeta zvawaita zvakanetsika nei mahombo acho zvaita aifanira kuti ndeze itakapiwa takapiwa tuku rakataka nzani chiona kachidzomo munhu zvakupi zvakuma chiona wakauya unga iwe tiri dzimapeta masabu mkuu chuo kaenda washika kuyo kazi yaita mambo akisegoni na hivi kubi kwa hivi 40 ni mambo futi chuo kuyo wise watsikawa washika kuyo na hivi na sabu kwa chuo kaenda no isa chego no ya kwa mambo zoko yaita si yaita mambo chuo no okay chuo kaenda ndio mwana mtama ana ndo kufisa pakati no taonao chiende mupitsanga mutaure zviri mwana mumusha muri wagarisa chiende mutaure aramba izitichezvazvese zvikuzoita iwo wakauya tikaunganidza changamire foni akadaiwa kana nemuchiitoro machiita sei yanaka shuwa foni sichangamire akadai akatora vanhu wake akatora makukotawo nemaovhita angari pamonathei akatikepemuka saka ine mwakadzisa shuwa vanhu wakauya tikaungana tikagadzirisa dai panziwe mapeta matazvona vanamunda paiwa ndikuti asa uchiita panozvichiwa kataiba totiwewe ndokupinda apa wamwisi wofanisa azvii iwe chiri makakupi makati chindosiya kumutoda iusikutori munhu wakawanda hapana nitototi haune shuwa tikauya napa ukwika komewa zvakanakana rai zvaperapo mauredu kwakwa zvapera kuzoti manje 2022 totakaona kuti kunzi nyaya makati rita sese futi nyaya makati pamunzani kutosungiwa katsauya onga chingo ichaka vikitondo onga chikutochira kurira peiyo 2022 shuwa paya takasvika izvi munhu yoongoroka iyo kana kadaongoroka
muda huo kuiba pesa kwa watu nasi Mungu anazidi sana kwa hiyo inengo vizima kweli chakami tunaenda kufanya kweli hizi tukutane kwa hizo kwa 85 trailer tukuli beba hizo kweli shaka sisi nasi ndani da ole kuti ukumbirawo chakami kuti muyebi muye papa kanya wana muoni wo tuna kushiriki sisi tunataka muda ndugu ngombe mbili kwa 400 sawa kudzokera kuti kuzhiriso imari dzebhadzi dzinoita dzichishupa tudza kuzvichitadzana titoona kuti kaite sei mazvava ndinokupa 80 ndinozvikakwiri da zvazvinetsi shuwa ndakaenda kumba ndikasvika ndikaudza kuti hakuna zvakaita isatira kubata tikasiya mapenda uno haana kana mboparima kana foro yacho kana sekuwa kana baba wacho anambopaisa kana foro kunatsa kuti paimundoupa kuti dai shuwa takaita dai ndipinda kwatini Daba msakaro kama WhatsApp akabusudaba bana unzamachi hidimeno ilo mititu right pa magadi lupa papa taurema pe wani mkari mwana babani papa taurema dado pe dado vosha kubalete kushika ijosho wakatomba kati kwa nana imagadi no wasiwona ili ngere kaza kuzi arikungodzoka ngodzibodziwo saka zvichiri kuti pamwana pane zvawakaitirana zvisina kudasa yacho zvisina kumuda nyaya nemazuva aisi nasibe munhu anobereka achitoitawo mhuri yacho achiberekawo mhuri yacho irikutotawo basi haiperi yakaita sei right saka ndipota kazoita sei ndazofoniwa mwana wedu ndinonga ndiri kupewa ndiri kuno nadzakano kana yakatodaiwa isitakutoikudzwa kufika kuno timbudza kuti sauta maoko vanoitawo kuti samukona yeye kuitaitawo muno ndauyawo kuti timbozwawo kuti timbozwa pamwachete titimasi taurai tizwe vanoitawo kuti samuona saka nawe iye akambibona hivi akambutinda mukati mazoka iye asina kuuya ndiye akatonyora permit achibhadhara permit ichipiwa permit yakatonyorwa yekuti munhu ndewataura yemapeta pamagadzirira yalivonana wakauya wacho wakauya wachiona wabereka
asi chawakaita pawakauya avo vakazobvunza vabereki Permit yacho iripo. kana iriyo yekunzi yeminda tinoenda papi munyanga pakanzi tinowafonera wachiuya kuno wachikupirai kuno kwete kubvunza munyanga. Permit yacho iripo. Ine mapeta utakapiwa naye Amapeta mune permit. Mune permit. Imwe mibvunzo pamwe handikwanisi kuidaira nenyaya yekuti varidzi venyaya varipo. Ndokunga mukaona maripoterwo akaitwa nyaya vanofanira kuvachidaira mibvunzo nesabhuku nahedime neana mibvunzo anogona kudai Wow, apa? asi wakata kuti sorry sabhuku adziri nyakutamba saka zvakatirashana nani nahedime akabva adini akabhara mwadzi nenyaya idzi dzemapemiti Iye agara ari substantive sabhuku ndiani munzvimbo? ndi munyaradzi nyakutamba Ndiye ari kupiwa mari ari kuita sei? mari iri kupiwa sekuru Ditmas Ditmas ndiye sabhuku ndiye kuti ndiye sabhuku ndiye kanzuro nyaya yemira imuntu pandiri kuona kwatinogara kwese bhuku rana nyamahomba ananyagwara ana fomba anani mapemiti anogumira panana St. Mary's ndowane matitle deeds. Kwatiri kwedu kuya kumaruzevha anonzi maruzevha. Iri nzvimbo inzi maruzevha inzvimbo yegovernment. Iri nzvimbo yegovernment saka muchiona tichinzi tinobhadhara $2 musoro wemunhu. Saka uchiona nhasi kuno government ikati yakuda yamutsa mugodhi weDiamond ikoko tese tinonzi ibvai kuti ruzevha kuti reserved area kuti reserved kubva tabva kubva pareserved tipati paruzevha. Inzvimbo yakachengetedzwa nei ndeyegovernment. Saka hakuna munhu anopiwa permit kana anonzi matitle deeds ane matitle deeds. Uchiona nzvimbo iyi dzinotongwa nasabhuku nahedimeni nachief. Anotopa nzvimbo dzesabhuku. Ndo anopa nzvimbo ichipiwa nani nasabhuku kwete nahedimeni. Chief anopiwawo nzvimbo nani nasabhuku. Saka hapana anoti ane title deed. Saka yakunyorwa nasabhuku yakuti gara haisi permit title deed yekuti waona wenzvimbo iyi mukupa bani. Saka unoona government nhasi inogona kuuya kubvisa ndobata tionewo permit yacho. Sorry, papseri ndindakaenda kuno nesamuna kunosunga vana. Pandakasvika kweni ndisizotumwa neava kundonosunga ava. Ava varito vakapiwa na sabhuku ndiye akavapa nzvimbo iyi. Asi nzvimbo yatine rutsigiro rwahedhini. Ava vato vane pepa rinotaura kuti nzvimbo iyoyo ndeyavo ndezverovereka. Ramakaratidzwa kana ramakataurwa kunzi nzvimbo iyi ndeyavo yatova kuna hedhini. sabhuku vakataka kumupa angari yanga isabhuku yakataka kumupa zvimwe asati ambowe wedu kutora kunyadzo akataka kumupa kuti enda woto aizopisa magadheni anga ari sabhuku mahomba Ditmas asati aita hedhimeni kuti bata kugara hedu pese apa asi munhu akataka kuti chibvondoke Ditmas achiri sabhuku asati aita hedhimeni asati azvokukanzura pazvese 2000 munondibata ndipo akatasa kuti ndiyakamutanga kumupa uyo akachinditaure ega mapedo alewo atini ndapiwa nani nahedhimeni yangu naita sabhuku mahomba sabhuku mahomba kuti patakaitonga izonzi yenyu mahomba ite mapedo chiri mahako uko doro ilisiyai munhu wese anobhenefita udawo madhumba udawo pamweyo handirika iyo chiripo uyo akabva andorama kubva pa 2000 ipapo 2022 ndipotanga kutikuona mapepa kuti masuku unoona ndakatanga kuti ushamise iwe unofunga unopaziva imi babakati wakaboita ura pamakuchindoreti kuti matomati ipo pai ndopari kunzi ibvai ipapo uyapinde gare ipapo iyega ipotakati komapeto wacho ashaya pekurima ndomakuva ndakavavandibadati nyamahomba hauti sabhuku kanzera chairman hedhimeni uona uri kutonga zvipi uchipa kudaro ndikupaziva Ditmas achibva akati matenga aroya handichadibaona ndipo pakandishupa tese kuti ko iye nhasi lino akuramba achinetsana basi nekundoti basi pamapeto ashaipe kurima nekurima hopo Pamusoro. Wese mutoka yenyu nyaya mutaura mega muri papa. Awasi kutaura ba. Vanhu venyu maifana kutaura navo. Wakataura wachipa minda. Zvese ndio maifana kuti muite sei
wari muno wachitaura zvawakapira wawaminda manje apa ka mungotaura kuti awakupindura kunokupindura because vakapuwa vatsanangura vakapuwa vakapuwa saka imi mafana kuya nevanhu iwawo vachizvitaura pachavo kuti takapawo minda zvakati manje apo mungokutaura kuna mambo kuti zvakati zvakati vanokupindura vachiti kudi avo pana zvavanogona kukupindura right ipapa pawana wajifuta awa wana problem awa wauya asi awa warakidza kuti hawana kuya wakapiwa masamunonzwa kuti wanouya ndo kutsotsiwa wawaita because wanga wachifanirwa kuuya havatorwi neavo vaisumbanani aripapo takaenda naye takatopfuura nepaheadman pacho tichimudza akatondinongedza kuti ndiye umwe wacho webato rinopikisa pamagadheni iyeyo headman uyu mupurisa akatosunga headman Didmus Nyamaumba zvikanzi tosangana ikoko ndikati ndinenge ndiriko panyaya yemagadheni nekuti gadheni rangu inini randinotolimawo madhumbe ndichiye haritori ipapo Didmus kusungwa akauya akatoona apa nhasa achibva ati motikari yangu yafira pakanyimwa hatichakwanisi kusvika munitonga sei waripo haitongeki nyaya yenyu kwangainzwa yabva kurefu haisiya nhasi ke yaane nguva ichitonga maiti akambohendwa nachief Victor Nyamando wajeda wapamusora akamboitonga nyaya aibva aisiyira parodhi handimurikona haina kunge yakatsemurwa kunzi ga yakangobatwa ndokubva yandonzi mbombombo kubva yaguma yakadaro imukatiwo zvadini saka musingazivi kuti aiwa chinomanyanga achitwisei achiputirwi ndokuti makaiputira mukaine manyanga haina kunge yakavapa saka yabuda zvenhasi iritaura kuti yakatongwa naVictor ikatongwa naheadman Nyamaumba anova ndiye Didmus Mutasa ane mabasa mangani matatu waari kushanda ari hwari nyepa Kuna masabuku mairi akaramba basa so. ane mabasa matatu ari kusenza saka inini manje kunoona baba Mapeta kunani nyaya iripo pakunge awa wakadrafta pepa iri varipo ndo vanhu vatidai tiri kutotaura navo muri papa vaitaura kuti shuwa takamupawo musambomusvipisa tisu takamupa takanyora tsamba iyi tiine komiti yakamira yakadaro handimona ndokuti zvinhu zvenyu zvidini zvijeke saka izvozvika hapana zvatinokwanisa kuitonga munotodzoka futi bheki motovataurira kuti varume nyaya yenyu kuti ifambe nyaya yeduka imi kana makanzimirai ramba muchikontinya kurima muchikontinya nyaya yenyu badzi kuti ngaiende isusu tichirima tozomba painogumira ivo wakuda kuita uzoro kuti havachatikuramba because yavari kutadza kuona kuti kwatiri kuenda hakusiko hakusikoba tinoda kuamanidzira imi mendai muorini madhumbe enyu rimai zvinenge zvashata uyai naye Didmus Nyamaumba wouya nasabhuku wacho togarisana pasi totongana nemi manje uwandu hwenyu zvamakaita izvi ndokuti nyaya yenyu ivhurike because mukangoitwa kuti Samapeta ndiwo akapuwa saka tichagoni kusvika ipapo takutonyimwa Samapeta anoti ini ndakapuwa handiti makaona pepa ari right nekuti pepa akaripuwa isu toda kuona parakabva pepa chete ndopane hurumende mukuona nyaya yepepa rataurwa nezvaro ndakatotama kubvawo kulast year September nyaya yepepa ranga risikuba pepa ragadzirwa gore rinoi asiwo kana mukabvunzawo baba Mapeta kuti nzvimbo yemagadheni iyi ine vanhu wese wari kusvika pa24-22 inzvimbo yake here mukamubvunzawo nemuromo wenyu paakapisa magadheni ndanga munhu akura ndofunga ndaenda kumagrade 7 ikoko tatopedza kutowaka magadheni tichitungamire mombe tichidhonza matanda baba Mapeta wakapisa magadheni
tikadzokeredza futi kuwaka futi magadheni futi ndichitokombolene ningo nana baba kuti ambopisa kudi kuwaka zvanzi mwana wepamusha mukamubvunzawo kuti munda wako here wakambolimwa nasekuru wako here kana baba wako anokupindura ine muromo apa pane chifesi chiri kuitika zvekuti hedhimeni aregera kuuya nenyaya yekuti akazobudisa muromo apa ndabva ikoko kuti kamambaraka ndokakusimudza mhepo idzi yauya nhasi hedhimeniyo Kani rangi nzwa nyaya yedu badaina kupera apa. Aiwa tataura nyaya senyaya saka tati baba Mapeta kana tikamubvunza wega anoti aiwa ndakapuwawo. Vanhu vakamupaka ndowanikwadirizere pepa iri rakabva kumusoro here rakabarirwa papi ndo pachatsanangurwa maitobva tachinzwa baba Mapeta obva vachitsaura kuti ini ndakapuwa shuwa nahedman nasabhuku maamusipo here kusabhu pepa iroro akachipiwa chipemiti ichocho sabhu munyaradzi iyoyo wagumburisana nenyaya yemapemiti iyoyi achiti ineni changamiri muri kuti vanhu vari pemapemiti ko zvikazoramba kubudirira vanhu vanozoti kudii kunini saka inini handipo papanyaya yemapemiti saka iye akabva azondiwa nechipemiti chake mani ndobva akasabhuku iyeyo nyakuti amukauya achibvamba chipemiti chii kudziendesa kwamapemiti saka bva achizoonana neni kuti mukwasha inini nyaya ipanapaka inini chipemiti ndakachipiwa chikuenda kwamapemiti saka nyaya iri panapa inini ndakuchidzorera kuna iye Didmas wacho chipepa chakaengesega kwamapemiti saka nyanya muri kuitira namapemiti ka kunyora pepa zvezvivengiruko hakusikumaristatementi sekuru wamwe wakatotorerwa mari hakusikumarizevhi kumarizevhi hakuna ine kuti pemiti saka nimutero wenyu wakasiyana nevanhu vari paSt Mary's kubva paona hogo kudzika kubvapo ukazivisana kudaro kuendawo wari mumarestatement makapfekwa ma3 ma4 hectares mhanza yako 3-4 hectares ndo wani mutero iri pama$15 mukanga maakukwira tiri kuda pemiti yavo bhetu kwanzi ukabvisa $20 yepemiti yako pagore manyuri makuti kana muchigara baba namai $2 kana muchigara muri ko 10 muri yenyu $10 kana muri 7 muchingi zvine depends ngugaba mukuita sei baba penyu ndipo pakabvunzawo nomukomoni kwanyomera zvinasaka makunoti tichadzikana kutobereka ndichabereka sei ndikuziva kuti kumberi uko misoro yaini yakanaka madzibaba haina kushata isu tati tinoda kuona ava vanhu vakabvisa pepa izvi ndo vatinoda kutaura navo imi muripo ende muchibva mataura semataurira amurikuita tiri kubhadhariswa mari iri overdone ndizvo here tiri iyo vari apa tobvunza vari apa tichibvunza nekuti kana iri ministiri iri kumusoro inotaura kuti mutero wedu akamira apa last day takataurwa muno mune mutero nyaya yekuti vanhu vanofanirwa kubvisa ma$5 anoenda kuti kumusoro haina kunzi $20 yakati $20 ngepemiti asi pagore pacho unonga kubvisa pemiti yacho ndeyakabvunza zvese takabvunza zvese hatinangoti takabvunza tese kunyaine kurima patinoipa mukuimatrei chete iye achazibhuya because ukonoti akuti motikari yafa yaita segau yekuno apinde konyaine kurima zongera tida kuonana naye sabhuku wacho nawe ngavauye titaurirane Mapeta kuda kutaura icho ndiri kungotaurawo hangu
mabhuriro andaita panapa ndofunga munhu akauya kondisunga ndakamutaurira kuti kana wakagara pasi muchiongorora nyaya inini maifanira kunge makandini vaita sewitness yezvinhu zviri kuitika. Nhasi murundiunza semusungwa asi wasungwa waripo. Ndingagare here dare rino kairi takagara kuti dare nevarume avo sekufunga kwangu dare rawaifanira kunge wakaenda dare repamusoro waifanira kunge wakakumbira tsamba yekuenda kudare repamusoro nekuti nyaya iyi payakapinda mudare rinoguru yakatongwa judgment yapiwa taimirira ava kuti vaopose judgment yakapiwa yekuenda mudare rehombe. Asi ini ndingotsanangura rangu zvakaitika dare harisi rangu ngeraHedman naSabhuku. Ini ndinotsanangurawo semagariro akaita vanhu nekuti zvandauya pano kunga pamaitsenga mazviona kuti haisi nyaya yangu, inyaya yaHedman naSabhuku. Ndo wawaifanira kunge wakapiwa masamoni nemupurisa, wangadai wariwo vari padare apo wachitongwa. Ini ndodaidzwa sewitness, ndingadai ndodaira mibvunzo iri kupindurwa naSabhuku navillage road. Asi sekuona pano nyaya yangu yakatongwa kare, judgment yakapuwa. I have the copy. Wapanidza copy yandauya nayo yandaphotocopy. Judgment yakapuwa. Vanoiziva judgment. Asi ruzivo rwekuti vaende kudare hombe ndo rwawasina. Judgment yakanyorwa nani? Yakanyorwa paChiefs Unyama kuno kudare guru. Nani? Nani? Ndakoti muone kuti kune kwayakapfuura nako nyaya, kune kwayakapfuura nako. Saka ndaikarira kuti wakauya kondisunga ranga riri dare guru kudarika dare rakambotonga nyaya iyi. Pamusoro ichangamire nyaya yatorwa inini pawakadaidza semupurisa wenyu ndakanofamba ndinotokumbira kuti changamire kutaura tiri panapa anenge manyepo anda kuti vanhu havakuzvisei panzvimbo. Zvinhu zviri kutaurika ipapo panhu parupiwa babawo pakapihwa futi zvevanhu vane magadheni mairi pane German pane chinechi apiwa futi mukati macho zvinhu handizoti waya dziripo wada kudziendesa kupi nemapo ari papa domuzoti wada kudziendesa kupi wakatopa vanhu pakauya nevarungu vakaona vakazvinyorokasa mabhuku mavo vari wapangidza zvinhu handizoti wada kuzviendesa kubanyu izvozvo. Wakandifambisa magadheni imomo. Saka panoda kuti mutosvike muone nzvimbo inokodzera here imiChangamire. Wakandifambisa ndikaona asi vakudai mimhete. Madhumeni akafamba shuwa zvakudai kuti muende moone imimi. Indakasvika apo ndipandaguma pandakazi vakudai mimi. Pane newaya dziripo nemapo aripo. Waya dzacho dzitoripo. Pane netwaya iripo nemabhavhu waya iripo saka tichazotorwa nani kana vanhu vakuswa
Vaziwa. 85 tichipiwa nasabuka ngarimu kusvika kuti 2000 kakatamba muka chipisa makati ndinasi mata uri mungu ito Chizwa mimi. Uyaenda 400 utai kumboke. Makata dokisa. Kaka maita si. Basa judgment yani. 400 US kana mumbi kana shanga mene nemba zvingeti 400 kana mumbi judgment yakapiwa masanopomba woziye sekuru wacho didi akatoti mapepa tafunira waya nemapepazi ake ndakati ngauye nawo mapepazi ake takona kuti makatonga kupi nekuti tiswaludzwe magadheni saunya mangai azoitoitonga asi yakatonga 2000 ichinomuwa machangamiro tichiruku tisitaposhwa zvese kuti mapeta tazviona iye aripo mapeta nditi mazuva awaripo weti hapana nobinda wana mazu tazviona kuti muri kuda mese dori iyoyo mapeta akukubuda munhu chiri mahako kumbe musoro asi apapa unzani apiti zvomwenisauroda kuda kutobenefitoita Mapepa agara achirima padhuze neipapo. mbuya maya watatoni gataya Mukuona pepa iri haina kutaura kuona judgment yacho haina kutaura exact location yemunda kana kuti papi kana kuti pakati because yakadai inoita sei chitsotsi haina exact location yemunda kuti api nezvemunda wacho kutaurwa hauna kuti wambotaurwa kana kuti dewe saka nanhasi center of control ndekuti munda wacho uri kuvhura kana nanhasi isusu tikaitonga tinenge tiri safe because haina pairi kutaura yakunzi munda ndekumhangari munda upiwa uri mumari pozisheni yacho iyi pakangonzi munda saka ndabvunza ndikati iye pamwe munda uri kutaurwa nejudgment munda waagara ari kurima kare ndingopasa moenda munda wagara uri kuita sei meaning kuti munda unotoda kutoti dare risimuke roenda runopaona raenda unopaona paground rochipa judgment rekutaura kuti right munda mubhuku masabhuku dzirumwe panzvimbo yakati vanhu wakati ndo wacharima saka nanhasi judgment munhu unogona kunoirwirira uchiti munda ndewangu uri kubhuku rekwanyabhara because haina kustata position yekuti munda wacho uyezve nepapi pari kuita sei pane nyaya saka nanhasi judgment inogona kushanda kunyatate kuno inogona kushanda kuti kwanyabhara inogona kushanda kuSt Mary's because hapana pambotaurwa nekuti ndepari munda wawo kuupiwa kwawakaita havana kubvira wabaya gejo bakuti 4 ndo matinototemawo masanzo ekutososesa magadheni iyaya hamuna kubvira mabaya 4 ba saka ndikuti panoda kuti paendwe pauye kuita sei Ndanofunga kuti mambo wanga wapedza kutaura. kana yazodetsa ndo patichazouya both parties mese nemadefendant kwanzi natete wenyu movha mapa baba vangu kuti patiri kukanirwa ndipo apa